Vidare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Saka pane imwe message iyo yandakatumidzirwa as a WhatsApp voice note. Ndichazama nepose pandinogona napo kuti ndinge ndichikupai narration. Voice note iro randakatumidzirwa richibva kuna vahanzvadzi vedu rakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukomanashi, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Yangu nyaya mukoma yakamira sekudai so. Inini ndiri kuraramawo zvangu ndiri kuno kunyika yevatorwa kunova kuri kuSouth Africa, but ndine nyaya yangu iyo yandiinayo. Nyaya iyi yakaitika pakati pehanzvadzi yangu nomumwe musikana wake uyo waainge achidanana naye. First things first, iyo hanzvadzi yangu uyu munhu wekuti he was a spoiled brat. Vana vaya vatinoti vakakura vari very spoiled because mumhuri medu iye ndiye ega mukomana. Saka amai hanzvadzi yangu uyu vainge vachimuda, kumuda kwekuya kumuda kwekuti zvainge zvakatodarikidza chipimo, ende chakakonzeresa kuti amai vange vachizoda uyu munin'ina wangu uyu zvakadarikidza chipimo inhau yekuti ivo amai zvinonzi pavakatanga kugara nababa ivo vakabva vazobatira pamuviri ende vainge vakatakura mwana mukomana. Hama dzababa dzainge dzakavenga amai vangu, ndipo pakabva pazotanga kushandiswa mishonga. Amai vangu vakashandisirwa mishonga ndokubva vazozvara zvavo mwana ainge akafa. Vakarwadziwa amai, vachibva ipapo amai vakazobatira zvekare pamuviri ndokubva vazongotanga kungodududza vana zvavo, vana vasikana, nekuda kwekuti amai vangu vainge vakatogadzirwa kudhara nehama dzababa idzo dzainge dzakavavenga. Hama dzababa dzichiti amai vange vachingodududza vana vasikana dzainge dzichiitira kuti nekufamba kwenguva baba vange vachizoramba amai vachiti iwewe uri kungondizvarira vana vasikana. Zvakazoitika ndezvekuti manje amai vangu vakabva vazofamba vachitsvaka n'anga yekuti n'anga iyoyo inokwanisa kuzovachinja chibereko chavo kuya kuuchika kwekuti instead yekuti unge uchizozvara vana vasikana chete, nyoka yako inobva yazoshandurwa kuitira kuti utange zvino kuchizvarawo vana vakomana. Amai vakazoti vabva kunouchikwa ndipo paya amai pavakabva vazozvara mwana mukomana hanzvadzi yangu uyo wavanodisisa nemwoyo wavo wose. Ende amai vakabva vatanga kumuspoila, vakamuspoila hanzvadzi yangu uyu kusvika tazova kuchikoro. Tiri kuchikoro kudaro hanzvadzi yangu yaiti kana ikarohwa kuchikoro ikoko amai vaisamboita basa nazvo kuti anenge atanga kuita musikanzwa inenge iri hanzvadzi yangu kana kuti iye ndiye anenge adenwa. Vaingoti version yavanenge vapiwa nehanzvadzi yangu kuti ndarohwa mama kuchikoro, vaibva vazongotorana nehanzvadzi yangu voenda. Amai vangu vaitozivikanwa pachikoro kuti vakasvika vanenge vasina good news dzavanenge vakabata, vanenge vachingopopota. Amai vaitanga kupopota kubva vachiri mumotikari, vachinoburuka motikari kunosvika vachinosvika muofisi yaheadmaster. Vaipopota zvekuti waingonzwa ruzha rwavo amai voice ravo mukorido, muadmin corridor, vachiita noise, vachipopota vachiti mwana wangu haabatwi. Zvino izvi zvakabva zvazokonzeresa kuti hanzvadzi yangu azova munhu wekuti iye aingofungidzira kuti in this world ndiye akakosha. Hanzvadzi yangu was such an intelligent person. Iye akazoti zvino ava kulaw school, kuuniversity, ndopa akabva azosangana manje nemusikana wake. They were like a couple that was made for each other in heaven. The girl mukomanashi munhu aiva intelligent, she was going to be a doctor and my brother was going to be a lawyer. Saka vakati vasangana kuuniversity ikoko ndokubva vazotanga kudanana, but previously amai vangu zvinhu izvi vairamba kuzvisuppressa kamwe kaunhu ako kainge kachiitwa nehanzvadzi yangu. Hanzvadzi yangu aita yaya yavanoti psychotic behavior yekuti aingoheva maviolent episode ekuti iye mupfungwa dzake anenge achitofungidzira kuti iye ndiye atadzirwa ende kuzoshandisa violence kwaanenge aita it will be proving himself right kuti ndiye atadzirwa ende ainge asingakwanisi kuzviona kuti nayewo anokwanisa kutotadzira vamwe vanhu. Saka vakazoti vatanga kudata this behavior, it was hidden until pazoitika this incident yekuti ndakangotanga kungonzwa macomplaints zvakaitika ndezvekudai so. Hanzvadzi yangu yakandiudza kuti this
intelligent smart girl that he was dating was now cheating on him. Ndakabatikana ndikarwadziwa because this girl, she was a classy young woman. You could see kuti munhu ane class who could never cheat on her lover. Saka ndakati ndaudzwa this gossip ndokubva ndazoenda kune muroora wangu ndikati nhai muroora, saka ndozvawafunga here izvi kuti unge uchitotanga kutochita murume wako apa musati matomboroorana, saka kana mava mumarriage chii chichazoitika? Saka iye akabva ati tete dai maiziva zvinomboitwa nehanzvadzi yenyu, I don't even know kuti why am I still with him, because munhu anomboita maviolent episodes and haagone kuti sorry, anoitiitira maviolent episode but at the end of the day anenge achida kuti iwewe unge uchimukumbira ruregerero. Ndikati ko chii chiri kuitika nai makoti? Then muroora ndopaakabva azondiudza kuti vakati zvavo one night vainge vari kuclub, vakati vari kuclub ikoko vachinwa, hanzi vainge vachinwa chateo chacho vainge vakatoisa bhodhoro racho pamusoro pekamwe katable. Then hanzvadzi yangu yakabva yazoti iyo yainge ichida kumboenda kubathroom kunozvibatsira, saka akazoti aenda kubathroom. Paakazodzoka hanzi akatongodzoka akatsamwa achiaccusa this late girlfriend of his achisi iwewe you are cheating on me, you have been speaking with that guy. Hanzi ndokubva atonongedzera zvake umwe muchinda ainge akatozvigarira across the table with his friends vachitonwa zvavo doro ravo. Saka muroora uyu paakazama kurizina nemuchinda wake hanzi ndopaakabva azogreba that bottle of chateo ndokubva asimuka, but achifamba haana kuda kurakidza machinda aya awo ainge achida kuataka kuti he was about to attack them, he was stalking them from the behind. Ndokubva azonomira kumashure kwavo, akanomira kumashure kwemuchinda uyo waainge achiti ainge amuona achitaura negirlfriend yake, ndokubva amurova nebhodhoro riya rechateo mumusoro. Muchinda uya ndokubva akolapsa. Vanhu vasati vakwanisa kureacta, iye akabva azonogreba the girlfriend ndokubva vatiza, and that was the story iyo yaainge auya achindiripotera kwandiri achiita sekunge iye ndiye ainge achitwa, yet he was the one who had caused all of that mess in the first place. Saka ndakabva ndazongomuconfronta, but iye as always he denied. Aita sekunge munhu anoita mahallucination zvekuti imimi vision ramunenge muchiona nevision raanenge akaona iye zvinenge zvakatosiyana totally, zvekuti ukatoramba uchimumanikidza unotoona ava kutochema achiti iye ndiye atadzirwa. So vakazongoramba vachingodata because we were trying to offer them support. Mukunodata kuya ndo pavakazourayana, and vachizosvika pakunourayana zvakaitika mukoma ndezvekudai. So the parents of that young girl were out, they had gone out. Saka ava vana vakabva vazosara vachitora that opportunity kuti vange vachiita zvavo musikanzwa yavo. Saka shamwari dzacho dzainge dziripo dzakavaona masikati ndo dzakazopa the testimony yekuti this young couple during the day vainge vatori vanhu vainge vachiwirirana and vachitokisana vakagara zvavo pagate pabridge pamba pemusikana wake iyeye. Then later on in the evening in the neighborhood vanhu ndopa vakazonzwa kuti yainge yangova yohwe yainge ichibuda nemuyadi, vanhu ava vachirakidza kuti vainge vachiputsa property zvekare vachirwa. Zvino pamba pemusikana uyu painge paine mamwe mazimbwa ainge achityisa, saka vanhu vakambozama kudanidzira but imbwa manje dzainge dzichihukura and ainge ari mazimbwa aya mazihombe. Saka vanhu vose vakashaya zvivindi zvekuti vange vachijamba jirawo kuti vange vachinonzwisisa kuti chii chainge chichitora nzvimbo, wai vanhu ava vaviri vainge vachiputsa property. Saka pakazoti noise payakati zii, umwe Mhandara ndopaakabva azoita zvivindi ndokubva azojamba jirawo. Akajamba jirawo akabata rimwe zidanda, imbwa dziya padzakazama kuti dzinge dzichimuataka iye ndokubva azotanga kurova imbwa dziya nedanda, ndokubva azomhanya achienda kudhora inge rakatovhurwa already, akabva anopinda mumba. But iye achipa his own witness akati achinovhura door akabva aona something that looked like a horror movie. Akati ropa rainge riri everywhere
painge paine ropa rainge riri pastove, painge paine ropa rainge riri pafridge. Kitchen yose yainge yakazara neropa mumatiles. Saka akazoti achifamba ndokubva azosangana nechituna chemusikana uya uyo ainge aurawa nehanzvadzi yangu. Saka akaramba achingofamba ndokubva azoona kuti hanzvadzi yangu yainge yakagara musitting room ichichema. Apa anzi kufesi kwese uko hanzvadzi yangu yainge yakazara ropa nepamuromo achiita sekunge mushure mekunge auraya musikana wake uyu akabva atotanga kutomuyamwa kana kudya ropa rake. Ende hanzi akabva atanga kuchema hanzvadzi yangu, achichema achiti danai mapurisa nekuti zvinhu zvandaita izvi zvakashata, ndauraya munhu. Achichema mapurisa akabva azodanwa, then hanzvadzi yangu ndokubva yazotorwa ikabva yasungwa. Instead yekuti amai vangu vange vachitongoona kuti mwana wavo iye ndiye apara mhosva, amai vangu vakabva vaita in this denial mode yekutoti nyangwe nesu tainge tatoijaira kuti when it comes to my brother, my mom is always in denial because vanomudisisa. Vakabva vaita sekunge iyo hanzvadzi yangu ndo yainge yatadzirwa because he was being cheated. Saka nekuda kwekuti ainge achidisisa musikana wake, saka musikana wacho ndiye ainge ari wrong, yet ndiye munhu ainge atadzirwa, ndiye munhu ainge aurawa nehanzvadzi yangu. Amai vangu kept on denying, vakabva vatanga kufamba. And amai vangu kufamily kwavo munhu wekuti vanotozivikanwa kuti ndichandagwinyira. Ivo vakabva vazotorana nomumwe munin'ina wavo uyo wavanowirirana naye. Vakafamba vachienda mun'anga dzakasiyana siyana mukoma kudzamara vazowana imwe n'anga manje iyo yakazovabatsira. Apa macourt dates ainge ava kuda kusvika pavakazosangana nen'anga iyi. Saka n'anga iyi musi wavakasangana nayo takabva taona mama vachimhanya vachidzoka kumba, ivo nemunin'ina wavo. Vakangosvika mumba mukoma ndokubva vatotora zvipfeko zvavo zvemukati, mapenti avo, ndokubva vatora nehandbag ravo. Vakati vatora handbag ravo ndokubva vadzokera naamai nini kuya vachirakidza kuti they were in a rush. Pavakazodzoka mukoma nash, I just smelled kuti there was something that was smelling, but ndisingakwanisi kunzwisisa kuti kotsvina iyi iri kumbonhuhwa iri kubva kupi. Zvakazoitika usiku hwacho ndakazomuka manje ndichida kuenda kutoilet. Saka panguva yacho iyoyo bathroom yemubedroom mana mama yainge yava kusaflasha, saka vaingoshandisa the bathroom iyo yaingoshandiswa nemunhu wose. Saka ndakatomuka zvangu ndokubva ndatotanga kutofamba mupassage ndichienda kubathroom kuya. Ndakazoti ndasvika mutoilet ndakabva ndaona kuti paside pechamber apa painge paine handbag rainge riripo. Saka ndakati handbag iri rakazara kudai so apa mutoilet muri kunhuhwa kudai, chii chaicho chiri kumboitika? Ndakabva ndazovhura handbag riya mukoma. Ndakati ndavhura handbag riya ndakaita kuona muine mikonde nemikonde yetsvina mukoma yainge yakaitirwamo muhandbag imomo. Amai vakaramba vachingoitira tsvina muhandbag imomo. Zvino zuva rekuti tinge tichienda kukoti rakazoti rasvika, amai vakabva vazotora handbag ravo riya rainge rakazara tsvina nezvipfeko zvavo ndokubva tazoenda tikanoatenda court. And to everyone's surprise, hanzvadzi yangu akabva azonzi iye mentally he is someone that is not right. Saka kunyangwe kuti ange achitongwa hazviiti because kunenge kuri kuomesera mweya waMwari, because hanzi mental capacity yake it is not right. Saka zvadaro inini nemurume wangu takabva tazouya zvedu kuno kuJoni kudzamara inini naamai tazonetsana. Amai vakabva vanditi iwewe uchatanda botso nekuti wakanditi ndiri muroyi. Zvakaitika kuti ndinge ndichizosvika pakunzi inini ndichatanda botso naamai nehama dzavo. Inhau yekuti ndakati amai, izvi zvinhu zvamuri kuita izvi zviri very wrong ende muchatikuvadzisa nevanhu ava vamuri kuramba muchingourayisa nemishonga yenyu. Takati tasvika kuno kuSouth Africa inini nemurume wangu ndokubva tatanga kugara pane rimwe prazi. Saka paprazi apa dambudziko repo nderekuti kana usina that relationship nemaforomani, basa chairo kuti unge uchishanda on a daily basis zvinonetsa. Munongoziva panhu panoitwa zvechizivano. Saka inini nemurume takabva tati ngatimbozamai. Ndokubva tazosvikirawo vamwe madzimai vanoitawo zvekubatsira. Takati taenda pamba pamadzimai paya vachitinamatira madzimai ava vakabva vatarisa inini vakabva vati amai, mimi ndikuona kuti kudzinza rekwenyu kune ropa rakadeurwa, ende ropa iri rakadeurwa
ndichakupedzai mose. Ndokubva vazotanga kundiudza kuti ivo amai vangu pavakaona kuti mwana wavo ainge apara ngozi, zvavakazoita ndezvekuti vakabva vazodzokera zvekare kun'anga. Vadzokera kun'anga vakabva vazopiwa mimwe mishonga. Saka mishonga iyi inoda kuti hanzvadzi yangu irambe ichingowana. Mukuwana kwaanenge achiita, mweya uya wengozi paunouya unobva wazokolekta mweya wemukadzi uya waanenge achigara naye. So far hanzvadzi yangu mukomanachi agara nevakadzi 3. Vakadzi vose ava 3 vaakagara navo vakafa, vakaurawa nemweya iwoyo wengozi, nekuti ngozi iyi inenge ichingovadana vakadzi ava kuti huyai kuno kwandiri. Vaya vakadzi vaya pavanozongotevera mukadzi uya vanobva vazotofa. Saka ngozi dzacho dziri kungoramba dzichingowanda dzichingowedzera mweya iyi yengozi. Zvino ndakabva ndazotaura naamai vangu ndikati, amai, madii mangozama kusiyana nemishonga iyi yamakabata. Kana kuri kunzi ivo bhudhi vanofanira kuzoenda kujeri remapenzi, vongoenda kujeri remapenzi kuitira kuti mweya wemunhu uyo wavakauraya, mweya wacho unge uchikwanisawo kuwana zororo, nekuti as long as ivo bhudhi vachiri kungofamba vari free kudai, so hatifi takawana zororo. Amai vakabva vapopota vakabva vati, wanditi ndiri muroyi, zvikati. Saka ndava kutoudza hama dzangu, vakabva vaudza hama dzavo, hama dzaamai dzikabva dzati zvawaita izvi hazvitendedzwi pachivanhu chedu, saka uchatanda botso iwewe, uchatambudzika nekuti wati amai vako muroyi. Saka mukoma, ndo situation wo iyo iri kwedu. Amai vangu nanhasi uno havatombozvibhilivhi kuti mwana wavo ndiye akakanganisa. Ivo vanotoona sekunge mwana wavo ndiye akakanganisirwa. Ende ivo amai havakwanisi kutombonzwira tsitsi mwana wavo, because hanzvadzi yangu kana mukaiona vanhu vaMwari, kunyange zvikanzi ngaasungwe, mega munotomunzwira tsitsi kuti vanenge vachisunga chii ipapapa, because pfungwa dzake hadzisisimbori kana normal. Apa anongogara akavharirwa, because amai havadi kuti zvinge zvichizivikanwa kuti ivo bhudhi vedu ava vanopenga, vanorwara nepfungwa, vanotengerwa hembe dzinodhura, mafoni anodhura, zvekuti paya bhudhi pavanozonyenga umwe musikana uya kana ari desperate anobva atongobvuma kutizira bhudhi vangu. But musikana uya chaanenge asingazivi ndechekutongoti pane mweya uri kutenderera pana bhudhi vangu, mweya unotongoda kuti ivo bhudhi varambe vachingowana, kuitira kuti ngozi iya irambe ichingouraya vamwe vakadzi avo vanenge vava kugara nabhudhi. Ndo nyaya yangu iyo mukoma. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Hanzi nehama dzaamai ndakanzi uri kutanda botso. Kana uinewo experience iyoyo yekuti unozivawo munhu anonzi ari kutanda botso, please come with your story to my inbox tikwanisewo kudzidza. Asi iyi ndo nyaya yavahanzvadzi vedu ava. Please ngatibatsiranei navo mucomment section. Hanzi inini hangu kumasowe zvangu ndinotongoenda ndichibatsirwa, ndo upenyu hwangu, ndava kutongoraramirawo kumasowe ndichibatsirwa.